makazenze angu maswera sei mese panapa ndichivimba kuti mese muripo zvakaoma mufungi makazenze rufu haati tisvikeo rufu haati gogogoi diva mafunga muimbi we gospel I think tinomuziva tese vakawanda diva mafunga is no more diva mafunga ashaya amadzangu muri wa mafunga iri kuchema kutaura kunoku aita accident diva mafunga I think awakawanda tinomuziva panapa ndikangoda kubata like my hits ake 1 2 3 4 but kana muchirangarira ane album album rakapisa 2003 I mean 2003 ane album rakapisa album rainzi endai naizvozvo rakapisa 2023 kana muchi 2003 I mean sorry my cousins yangu 2003 diva mafunga ane album rakapisa rainzi iro endai naizvozvo. Yeah, I think itomuziya muimbi iyeyo ashaya mufunge zvenyu. Zimbabwean gospel singer diva mafunga has died. Pakaipa makazens. According to reports, the endainazvo hitmaker, endainazvozvo hitmaker was involved in a road accident. Pakaipa mure wacharamba. Yaratidzo rudo yasenda hozva yakwanisa kusenda angave ari mashoko remember mashoko akakosha kudarika mari ma ideas akakosha kudarika mari mashoko akakosha kudarika mari vasendawo mashoko ka enyaradzo kumhuri yekwamafunga izvi makazens azvinei nekuti uri muimbi wegospel chete izvi azvinei nekuti uri muimbi wegospel chete either uri muimbi wezimdhanzo either uri muimbi wesungura chinu ichi achisi chemunhu wani rufu runouya kwese even usiri muimbi zvinongorwadza nekuti hakuna angakazvitarisira ende hakuna anozvida haungazvipikise so vamwe vanogona kufunga kuti handi zvekugospel chete rega vachemane pachavo rega vasendirane mamessages pachavo no sezvandogara ndichitaura munhu wese hama yako makazenzi angu munhu wese hama yako either uri muimbi kana kuti hausi muimbi kana kuti unoimba gospel kana kuti hauimbe gospel hazvine basa rufu nderwemunhu wese ngatichemei tese nemhuri kayo kwamafunga asi ndichivakurudzira kuti chemai mune tariro hama kumativi mana ikoko kwamuri chemai mune tariro rufu ndimadzongonyedze yes asika rufu murao wa Mwari hakuna anokwanisa kuzvipikisa mufunge zvenyu Matthias Mary thank you bro ndaona a post message yenyu ya masenda kumhuri yekwamafunga then Dokas Moyo ato even now I don't think kuti atasvigamushira Dokas Moyo because ari kutaura kuti I can't even imagine nekuti tanga titese some zit 2 weeks ago or 3 weeks ago kushow zvakaoma vanzvadzi zvinowanikwa ndozvazvingori rufu haana tisvikeo anongouya obvuta tese takarivara mufunge zvenyu zvakaoma anyway my cousins ndokaka shoko rechiziviso chandangouyawo nacho zvamanyi manji ndikati ndiziviso makazens angu kumativi mana nzvimbo dzakasiyana siyana uku kwamungadai muchitevera kamusha unoyu this channel muri ikoko please ngatichemeiwo tese nemhuri yekwamafunga zvinowanikwa makazens angu kana uri munyowani garaka wasubscribe panapa turn on the notification bell so that patinenge tichiuya nezviri kuitika kunze uko kumativi mana enyika pano ndopaunotanga kuzvinzwira ndopazvinosvikira ipo panapa hongu vamwe vanga vazvinzwawo zvamukoma mukoma diva mafunga then kune avo vanga vasati vazvinzwa I think now tese taakuzivawo handisi kuti ngazvibva zvaperere ipapa udzawo ari padhuze newe udzawo ari paside newe udzawo next door wako udzawo neighbor rako udzawo hama iri pedyo kuti diva mafunga
ashaya hama dzangu zvakaoma unenge watogona kutofambisa shoko iroro unenge watogona and you lose nothing anyway ndingaita sekuti ndakuwanza nyaya makazi dzangu thanks for your love vanogara vari panapa vaya ana wendi dzamini please mwari vakuitire zvakanaka vanzvadzi thanks for your support thanks for your love I do appreciate vanogara vari panapa vaine vamwe vandisiri kukwasisa kutaura master au ndimi evanhu vanoita kuti musha unoyu unge uchinzi musha makazi dzangu thanks for your love once again may God bless you I love you so much thank you